Inside Summit Ghetto Rap Studios. Shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno musapretenda kunge vanhu kwavo saka vakandibuka kubhesi marasta angu kundinyima madrugs munoti kudini nai mafesi chero vakandona vachanditi hesha yekuti chi sandikavatadzira pavakauya wani ndakavatambira ndaifunga kuti po vanondivaparira singazive kuti inyoka dzinondipandukira shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno musapretenda kunge vanhu kwavo vaimoya makusenesene vhikirosi tetere plani ndobuditsa dhobhi nduti mawani shamwari wacho ndewechizhinja vaigaya ndechasara ndichikwangwaya manditipo ndakapengwa namusaya zvinovarwadza zvangu zvakufaya vaitoda ndingova ndichitraya amastanikesamiti shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno musapretenda kunge vanhu kwavo saka vakandibuka kubhesi marasta angu kundinyima madrugs munoti kudini nai mafesi chero vakandona vachanditi hesha yekuti chi sandikavatadzira pavakauya wani ndakavatambira ndaifunga kuti po vanondivaparira singazive kuti inyoka dzinondipandukira shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno musapretenda kunge vanhu kwavo shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno musapretenda kunge vanhu kwavo saka shamwari dzefeki ngadzibude muno vanopretenda kunge vanhu kwavo saka marasta efeki ndati kudai muno musapretenda kunge vanhu kwavo. Every time to see it's a summit on this session. We got man like H2O. It is Ali King. Ghetto Vibes International. Big up Master Nick. Vicky Ross, tell them. United we